Yengeri first Sunday ya May. Saka ndandobva kutakishop kuma past 7 dzemanheru. Saka takishop yacho iri along Boka Road. Saka ndakakwidza neroad yekuboka 10 yeroad yekukliniki. Saka ndakatopinda pagedhi zvakanaka. Saka pendakapinda pagedhi ndakutofamba kudotosvika padhore pama ndatopinda ndopendakanzwa munhu anga ari kumhanya anga ari kumashure kwangu. Saka pendakachiuka kuti nditarisa kuti ndiani ndopendakaona munhu anga akapfeka mask yeblack nezveblack akabata bhemba. Saka ndopakandibuditsira bhemba rarobva ndisira pahuro. Obva nditi mukangoscreama mukangodaidzira ndorobva ndakucheka nebhemba. Ndopendakatoti muri kudei henyu foni yangu here tora henyu foni yangu svikanzi aiyo ndati mukangotaura chete ndorobva ndakutemai nebhemba here obva chondidhonza sketi ndandakapfeka kudai so obva nditi hande kudima kunze kwegedhi ndopakandidhonza. Saka ndatopa gedhi apa ndobva ndati ingwa ndatitore henyu foni yendinayo kana muruda mari here ndine foni tore miendi zvanzi aiwa handisi kuda foni bande padima ndopakaramba achindidhonza. Saka taakurodhi yekuenda kukliniki pane kamwe karodhi kanokwidza mukagomo ameno Bible School ndopakandidhonza. Obva ati aiwa nhasi ndodawo kurepa kusvika mafa. Ndopendakati aiwa saka zvorina nemundiuraye nebhemba renyu zvikanzi mati ndikati aiwa nditemei nebhemba renyu ndife. Ndopendakatanga kukikiritsana naye. Saka pakukikiritsana ndopakachinditemba pagumbo apa nebhemba kwoti pachigunwe kumeso uko bva ndirowa chibhakera nekumusana ndopendakadonha pasi. Ndopendakatangodaidzira mbavha ndobva ndakutangodaidzira vanhu vemaraini. Pendakadonha kwabva kwavheneka mota yaibva nerodhi yekumachavo ndopayakavheneka mutaro deso. Saka iye ndopakabva atiza achienda nerodhi yekukliniki kudai so ndopendakabva ndasimuka ndichiuya kumba. Anga ari ega? Anga ari 1. Alright, saka hana zvakazoita? Hapana zvakazoita. Kunze kungokutemai pagumbo nepachigunwe nekumusana. Saka hamuna matanga akapfeka mask nezvese zveblack? Anga apfeka mask zvese zveblack paingooneka madziso chete zvimwe zvese kwakavharwa kweso. Nekuti kana chimiro chake hachina hamuna kuda kucherechedza? Ndakaona kuti murefu mutete haasi munhu mukuru etingati munhu mukuru ndofunga kumaeji ekuma 25 murefu mutete anyasoti kwete zvoti tingati munhu aipenga koze nyasotoro kuti hamundizii ndinokucheka izvo munhu anga runyatsotoziya zvanga rute chezvo hamundizii ndinokuchekai nditi handei. Pavoisi rake unemati hamuna kuricherechedza kana kuda kuribata kuita sere munhu hamunoziya? Harisi remunhu endingati ndinoziya. Saka makazonomangara henyu kumapurisa? Takaenda kumapurisa ndopetakasvika kune vamwe petakaenda kumapurisa kwacho. Kwakuti une vamwe wangotoyo koripota. Saka ndofunga akati achibva pendiri ndopakaenda kunobata vamwe kurodhi kukliniki nokuti akaenda nerodhi yekukliniki. Saka petakasvika takasvika kune vamwe wangoruti same time idzodzo wangu wabatwa naye kukuku. Ndakatobvawo hangu kubasa ndobva ndangoendawo pamashops kunomwa madrinks bva tazobvapo kuma2. Ndakanga ndine sister yangu tiri 2 then bva takutofambidzana kuenda kumba. Mukuenda kumba tobva tasangana neshamwari yedu bva ndatanga kutaura naye iyo bva toti ndakuenda kumba sinzi kwake kuri a bit distant kubva kwangu. Obva asana kufamba obva atoenda. Ini ndobva ndazosara obva ndazoendawo ndakusvika pamba ndakusvika ndofunga 2 meters kubva parodhi yepamba kuenda pagedhi kuma-N epaboka. Then ndopendakabva ndarohwa kumusana bva ndanzi ndipe mari ndobva ndatocheuka. Pendakacheuka ndakaona paine murume anga akapfeka mask almost of my height then akabata banga. Ndobva ndati mari handina bva ndada kumutambidza handbag rendandinaro haana kutambira bva ndatongoisa handbag riya pasi zvikanzi gara pasi zvikanzi saka kana usina mari ndakutokubata chibharo. Ndikati it's okay handina hangu chekukomenda pazviri vatonditi gara pasi bva ndagara. Obva nditi kumura trouser roinaro bva ndatokumura jean trouser rendanga ndinaro bva ndaitokumurawo ndichiita mbichana ndichifungira kuti pamwe mutara seizvo remain tar ndichawana help nekukasika.
asi hazvina kuzobuda sekudaro mandatobvisa, then ubva watonditi chibvisa futi nebhurugwa mandatobvisa, ubva handiti bvisa top pandabvisa, ubva handiti saka bva azonditi bvisa bra. Pandanda kuda kubvisa ndopakabva pasvika sister yangu iya yakabva iti ndasiya vanhu vasiri kunyatsotaurana zvakanaka, maybe vadi varwisana. Vangodzoka achida kucheka, vasvika peta takamira paya tati sisipo, bva azoti regai ndinocheke kumba. Ndopakatosvika ipapo ndakagadzikwa pasi ndisina hembe, ndakabatirwa banga paine murume anga aine masiki, obva atopanika. Saka anga akuchida kutosvika padhuze, bva ndatomutitiza iye. Ndopakada kuita kunga kuda kudzingirira sister yangu iya. Ndopandakambata bhurugwa ndikati aiwa sister yangu udo idzingirirei, zvikanzi aenda kupi, ndikati aenda kumba. Zvikanzi unogara kupi, pandamunongedzera. Zvikanzi ngatifambe tiende pane chirima. Ubva tafamba vataenda pane chirima paya, ndatosiya hembe dzai papapo zvese nebhegi zvese nefoni. Tafamba vataenda pane chirima paya, bva akrosa chigoronga. Akrosa chigoronga zvikanzi jamba goronga, ndopendakajambira mugoronga macho. Ndati nani gonu jamba bani plus ndakwara, handichagoni kusimuka. Saka pendanda kufamba ipapapo ndakadauridza mhere, ndopakati ndirowa nekumashure kwebanga pazasi peziso. Akudzosa bango dai ndopakandicheka pamhino. Asi nguva yacho handinozvinzwa ndachekwa pamhino, ndakangoconcentrata nepadziso pairwadza. Then tiri mubishi-bishi rekuti adondisimudza ndibudisa mugoronga muya, inini wacho ndiri kuramba ndirudi. Ndopakabva ati ndokucheka-cheka kuri mudzosimuka ipapapo, kuzi anga atadzondisimudza ne1 hand because anga asida kusiya banga rake. Ndopakabva pato sisi wangu waya wanga utodzokera kumashops kunodaidza vanhu. Ndopakabva pauya vanhu chaunga chevakomana wakauya, ndopawakatanga kumhanya. Saka iye paakaona kuti vanawo, ndopakabva ndirowa nekumashure kwebanga mumusoro. Obva atotiza bva aenda. Vakomana vayo akadozo umwe wacho akada kumudzingirira asi akatadza kumubata, ndokutoenda kwakabva aita. Then mba ndatosara mandazopinda mumba. Anga ari ega? Anga ari 1. Hamuna kukwanisa kucherechedza kana voisi rake mungafungidzira kuti pavoisi rake takatoita long conversation zvekuti dai anga atori munhu wandinoziya ndingadai ndakatoribata kuti ndiranenge, because takaita conversation yakareba zvekutodaro. Asi ndakanotisa kuti pamavoices ese ndinoziya hapana voisi rakadaro. Saka mushure mekuiti chaitika chitwe makanomangara mapurisa? Handina unomangara because pendakamuka makusena acho ndandisina kana simba apo, ndairwadziwa musoro wangu wairwadza. Pendakarohwa ipapo pakaita kakuzvimba, bva ndazongokasikira kutoiwa bva papora hapo, but musoro wakaitomboita 2 days uchitondirwadza zvekutodaro. Saka vandazongoti pane madhezi ndakamboenda neimwe kesi yangu. Saka ndikati since zvakanzi 24 hours kumhangara here didi, arega ndichingodini hangu ndichingozviite letgoma, ndangosiya zvakadaro. Saka kusvika nanhasi hamusati maita police report? Handina kumboisa police report. Wanga ndiri kuona riri pamhino ndopakakucheka? Ndopakandicheka. Ndakazotoroona wanga ndazopinda mutoilet ndakugeza, mba ndaona ropa richiboma. Saka ndakafunga kuti papadziso pendarohwa mba ndabata papasubuda ropa, ndikafunga kuti pamusoro mba ndabata mamusubuda ropa, mba ndazotoenda pagirazi ndopendakazoona kuti riri kubuda pamunhu. Asi kukushungurudzai kwese kwaakaita uku achikukururisai nguo, haana ake zvakazoita, haana kukubatai? Haana. Iye wacho akatombokumura bhurugwa rake, obva ada kuzama kuita kunga aramba zvangorambawo, obva azotongoita kunga aramwa, obva atokupfeka bhurugwa rake. Ndopakazotanga kundifambisa ipapapo. Zita rangu ndinonzi Juma Yad, ndiri ni chairman pa Danga Mvura Islamic Society pachechi pano patiri, ndini chairperson wacho, iri mu ward 8 mudanga Mvura. Tine urombo nezviri kuitika munharaunda medu imo muno. Last incident yakaitika munzvimbo yangu, saka ndakamirira inini panapa as a guardian wemwana akabatwa chibharo pano. Ndofunga 2 weeks before takasvikirwa zvakare panzvimbo ino nevanhu 8 vakanga vane mabhemba vachida kuponda. Tofunga target yavo kunga mufundisi. Munhu akaonekwa nevanhu kwete pachechi, vanhu vaida kutokwirawo lift kuti pachechi apa paipa. Ndiye akatoblowa whistle kumapurisa. Mufundisi akarara akatozonzwa nemapurisa ari kumunzwa kunzi kunze ukwaipa.
vakamhanya-mhanya nemapurisa but vanhu vakanga vaenda. Pamwana uyu zvakaitika ndezvekuti zvakatoitika kuma7 vanhu havana kunga vaziziya. Mwana akanga ari kuseri, pane ndofunga about 6-8-10 meters kubva kumba kuenda kwaakaingu nemwana. Saka we are very sad nenyaya iyoyo. Nharaunda ichiona nzvimbo yedu inoyi yakutanga yakashata, ndo yave target because marobhers kana mbavha idzi dzikabva kwadzinotiza panapa hatina security everywhere, it's a getaway. Zvamuri kungoona kuti jurawo yedu yakaboka. Naizvozvo nharaunda iri kuchema nesu kuti dai maronge kamavhara paitawo security. Isusuwo mufundisi weduwo zvakare haasisiri safe nemhuri yake, sezvo muri kuona kuti nzvimbo yedu iri mugomo. Saka naizvozvo tiri kuisa our house in order very soon kuti tinge tagadzirisa izvozvo tione kubatsirana kuti dambudziko iroro ripere. Maprayers edu atinonamata, tinonamata imwe yekutanga makuseni kuma 4-5 am winter inoyi kunenge kwakasviba zvisingaite, hatichakwanise kuuya kunamata panapa. Kubva kulocation kuti iwe kuprayer hatikwanise kuita. Zvakare mufundisi kuti vabve vari vega nemhuri yavo kuya kunoko yatova a disaster. Last prayer yedu yatinonamata, tinonamata kuma 7-8 is another disaster. Vanhu havachakwanise kuuya kulocation, mufundisi havachakwanise kuuya uko. Saka zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka. Tine urombo zvakanyanyisa zvataurwa nakansela kuti kana pana ane any information tingobatsirana. Mapurisa zvakare tinopa kutenda nekubatikana kwavari kuita zvataurwa zvechokwadi kuti any phone call ndofunga kuti ataura kuti mapurisa akamutsa mufundisi akarara. Saka izvozvo zvimapurisa tiri kuvatenda zvakanyanyisa. Nharaunda tiri kugadzirisa zvinhu kuti zvifambe zvakanaka. Very soon muchaona zvinhu zvinenge zvafamba zvakanaka. Aiwa. Amen. Zita ndoitwa Warren Kurudzai, ndiri mugari wemudangamvura constituency muward 8, ndirizve kansela wacho weward 8. Ward 8 inokavha kubva kuma-N tichibata ma-P, then ndobata area 12 nearea 13, ndo yandinokavha iyoyo. Taita kushungurudzika kukuru chaizvo munharaunda nenyaya yevanhu vari kuponda vanhu nekubata vanhu chibharo, kusanganisira vakadzi, vana vadoko nevamwe vanhurume vari kusangana netsaona yekurohwa usiku vachibva kumabasa, nevamwe vanenge vachibvawo kuzvitoro. Then dambudziko iri rakatanga muna April. As from April kusvika May parekodwa almost 7 cases dzarekodwa dzema-rape cases. Handitika yekupedzisira yacho case yakapedzisira kuitika yakaitika paMuslim Church, pakabatwa mwana mudoko ari form 1 chibharo, zvekunze kwatoedza around 7 o'clock mwana achigadzira kuenda kuchikoro. Zvinova izvo zvakatishungurudza zvikuru chaizvo. Saka isu takasvika pakuzobatana, takabatana nemapurisa aizeta Dangamvura vachitibatsirawo nemapatrols. Isusu takasvikawo pakufoma maneighborhood watch committees etinawo munharaunda medu avo vari kuita vachipatrora manhero aya vachibatsirana nemapurisa edu. But rimwe dambudziko ratinaro manje munomu ngerema-street lights. Ma-street lights yedu, nzvimbo yedu haina kujeka. Saka taindombokurudzira vanhu kuti every household izame kumboisawo light repanze kuti vajeke, because mbavha cheisikadi ilight ruvheneko. Saka tikazamawo kutema miti dziri mumadzimba medu, miti dzinonga dzakavhara dziya mayadhi edu, kuti mayadhi edu ajeke. Zvinotibatsira izvozvo kuti at least kana ari manhero aya each and everyone akakwanisawo kuita kuti paite light, zvinotibatsira. Then nekuisa mahouse number mumadzimba medu, mumagedhi medu, tikanyorawo tikatsvagawo zvikwangwari zvihombe tonyora house number each and every household, kuti patinoforera mapurisa paya tawirwa nedambudziko at least vanokwanisa kuidentifya kuti mukataura kuti panhamba yakati, because pamwe pacho zvinotitorera nguva kuita kuti dzengwa tabata mapurisa votanga kutenderera because havazivi each and every household ka. Saka vanotanga kutenderera vototsvaga kuti panhamba yakati, ufu ichichi matsotsi anonga ari kutoenda. Saka tikati each and every household wo tikakwanisa kunyora chikwangwari chakajeka, then vokwanisa kuona. Then chimwe chete tozobatsirwa nacho
vakomana ava vetakatsvaga wenebout watch committee havana zvikwanisiro zvekushandisa because munhu wetiri kurwisana naye uyu kawo vane mabhemba nematemo. Saka vakomana ava vetiri kuita kuti wafambe manheru, pamwe pacho dai taiona kana zvimabaton stick chaizvo nemawiso ekuti kana paine chaitika vanogona kuridza wiso, then you can communicate. Saka tikakwanisa kuona izvozvo tinokwanisa kubatsirika padambudziko ratinaro mazvita. Tinotenda kanzela matsanangura mukati macases anga achiitika mamuchinoripota kumapurisa. So far pane here wati wabatwa, uye sewagari wemunharaunda muno pane here masuspect kana wari kufungidzirwa kuti ndiwo ungangodai wari kuita unhu? So far hapana vati vabatwa, asi patinoripota mapurisa anotomboita actions. Zoti last week Friday pakaitika kesi yakaitika panapa, mapurisa akatoya nembwa nemadrone vakaswera vari mugomo. Tinovatenda zvikuru because polisi yedu tikandoisa just one phone call chete havambotori nguva, vanonga vatouya. Zoti vakaswera gomo rese rimi nemadrone, imbwa dzirimo, asi hapana vati vabatwa ba, asi havo vari mukati mekuferefeta. Saka tinongokurudzirawo veruzhinji kuti kana paine ane zvaari kunzwawo tichakwanisa kumupa nhamba dzaofficer in charge, anokwanisa kufona. Anokwanisa kufona then wotaurawo kuti dzongwa ndasangana nedambudziko rakadai so, vanokwanisa kumhanya vachidini vachiuya. Dzaofficer in charge wedu wepadangamvura police station i774 31 9198. The officer in charge wetinawo vatiri kushanda nawo wepadangamvura police station, zvokuti kana paino ane information yaari kuziya tinokwanisa kushanda pamwepo tichibatsana nemapurisa tipedze dambudziko ritasangana naro muwadhiri. Radambudziko redu tese because zvinhu hazvichazomira zvakanaka, because ende nenguva yatiri noyi nguva yechando ne 6 o'clock kunova kwatosvipa, of which munhu wacho kuma7 vana vamwe vatosangana nedambudziko rero 7 kuri ngoti svipei matsotsiwo vanonga vaakutofamba. Alright. Mataura zvakare mukati wari kubva wabata chibharo kunyanya kumadzimai kunyanya kuvanhu vechidzimai. Pane here vamwe kana wari kuluza zviro zvavo, kana anga vari mafoni kana zvimwe zvavanenge vainazvo, kana pavanovataka pacho wari kudi wari kurova vanhu here, wari kuzosiya wakwadza vanhu here, kana kuti wari kungotageta iwo madzimai nevechidiki? Pane here vamwe varume vakambosangana nedambudziko iri? Varume makezi asi vashoma, then pane vamwe wekuti vanogona kusangana nedambudziko ka asi haisi ripoti. Kune vamwe vatosangana nedambudziko asi vamwe vanonyara kutaura kuti ndasangana nezvakadai so. Pamwe pacho dzongwa pane varume vamwe vanogona kutobata chibharo asi pamwe pacho dzongwa haatauri. Dzongwa munhu anonga akutyawo repetition yake kunzi ndozonzi ndakadini, asi so far pane vamwe vakadzi vakasangana nedambudziko pamwe pacho foni haatotori kana mari haatotori, anonga adongobata basi. Alright. Alright. Saka pamati pane around 6 or 7 cases dzaitika munharaunda muno. Vese ava wakama mavictim kana kuti watuti wakatakwa kana wakabatwa wanga uri madzimai chete chete, mataura imwe yemwana, kana kuti among those cases panouya involva vanhurume? Vazhinji vacho madzimai. Alright. Mazhinji acho madzimai ameno yevarume kana vakaripota kumapurisa. Tinini wendina munharaunda muno madzimai.